What belongs to Caesar, can you give back to Caesar? Wakandidatiza ndiri ngoro yakasisa apanda yedza chandinoziya mumoyo indiri tonza kuita mu South Africa nawo chinja aturi mawa uri munhu anoita zvinhu zvakabuda murodi amanifesi chamwari autotambuka mukazi mukamngasera kacho kaikai boys kuti urombo nyenga rukachikubi aturi mawa akuita mu South Africa mawa zvimwe zvicho unotoshaya tipo munhu wacho amai vacho vari kuti kudii baba achisiya mwana akaita vatoti ndakazvara ani ari wamunodzinga apa fe andodzinga handinaye vatoti buda pano buda kasi anenge atori mawa akuita mu South Africa mawa ozoti vanhu ava kuti ungazozoti vanofunga nebrain dzavo dziri mutsoka here dziri muhapwa here onaka zvitorina nako kuti musikana utombopretenda kuita mukomana pane mukomana kupirira musikana anenge atori mahwa tomahwani munyatsoita zvaonyororata shiwa apagaya chechimondudzoita havasikunodzori havatye mwari zozotora baby havatye mwari iwe vanozvati South Africa ndonzi Sodoma neGomora zvakutonyanyisa zvo pane kwakambopinda mumolori kana kumbofambawo kakilomita ukasasangana ne45 yavo amana chaimwara vatonoti akapirwa mukadzi chaikuzapiwa mukadzi atadza mushandisa ndoti muri kuzobitisa vana ava vamwe vana munozota vana baba vamwe vana unozotadza vana baba wangoona mwana wako achitamba netimu yaye hazari zvaendi hazvaendi baba hawo hazvaendi urikuonayo kuti apa hazvaendi hauchine imwe tarisiro ende anenge ane marizini more than 1000 reasons dzekuti igare uzoti ndakakwira mutekisi chamwa ndagara paya ande azozviunyumwa managara pasaidi pangu fesi zvake but zvaari kuita uzonaita buti hai swidira ukuku nechitosa kai chako ichocho swidira ukuku handiti zvokugara kukoma hati hai vaiwaka tengerwa mota chamwari ufambe nemota yako wega kuti ona vada kuzviita smart anaka uze ii turi nani ndakaona uze ndakakwira netumalangu ndikakwira imwe tekisi fesi ndobva yakapfeka dress rekiri white pane mamwe madress ayawakadzi ayaotinga uyo tingoti panapa otofara chete utengerapo toninge chetotambo chete zvikanzi pakachena here apo ndakati mai kubvunza taxi driver chama anokupindura akangotarira akati akanyarara akatiziya akati tiri kuenda here kana musara akuita ndikati autozvona sengeiende atori special mukadzi aba ndikukuudza vanhu ivavo kwaka vana vazhinji vamukuona muna South Africa vasina vana baba ndivava irori timhero riri chochibvunza chii timhero riri but most yavo andifunga kuti wawana ana baba ana avo maane timhero ana baba vacho vanotozviziva vantovabvumidza kuita zvimasizvo izizvi vanotozviziva vana baba vacho